Pandakamura nebhodhoro ndaisama kuti andiregedze asi ndakazoona masomo angu ndazara ropa raibva pari richierera kubva nditi uri kuona zvawandiita ndokundiregedza kwakaita achitomuka pandandiri achienda. Makanzwa sei panguva iyi? Ndakatongofunduka kuti ndakuwadza munhu. Ndavhunduka. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZimu News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyeko chakukutendai netsigiro yese muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga nhasi uno takuigirai chirongwa chamunofarira apo patinoenda kunotaura nehama neshamwari dzinenge dziri mukati meusungwa tichida kunzwisisa magariro avari kuita chiri chirongwa chatiri kukuigirai pano paZimu News Beat TV Turning Point from Prison to Progress. Regai tinzwe nhau yatinayo pano yasisi vangu vanonziwo sisi Defini vanditsanangurire chakaita kuti vazosvike panzvimbo yepano pakadoma Farm Prison. Tichazonzwisisa magariro avari kuita uye mabasa emaoko avari kubata kubva vatanga kupinda ndezvipi zvavadzidza vari muno mukati meusungwa. Sisi Defini makadini? Aiwa tinani chakundoroti mutitaurisei komaitwa sei nasi? Maitwa sei nasi? Chando here? Kana kwesangu riri pasi. Riri pasi? Aiwa zvinoitika. Otherwise kumushande kupi? Kufinis mine. Kufinis mine? Muno mukadoma. Oh, muno mukadoma. Oh, okay. Makore mangani? 24 years. Aiwa tinotenda Mwari. Ndinoda kunzwa sisi Defini tasangana pano pakadoma prison. Zvakafamba sei kuti tizosvika muzuva ranhasi tichiti makumbogara muri panapa? Tine mukadzi wandakanetsana naye paFinis mine. Takatadza kunzwanana pakutaura. Dziri kumafu akatondinga pandaigara. Ndobva aenda ndobva azodzoka manheru zvokumapasitinaini ave 4. Ndakatanga kunetsana saka pakurwa paya ndakazomudzosera nebhodhoro ndandakabata. Mwana wacho akakuvara. Kusungwa kwandakaita. Chiendawo koti ndakazoitawo 3 months ndiri parimandi. Ndakazotongo 12 months gore. Ndakazobviswa 4 months ndikasara ne8 months. Saka apa ndiri kuda gore rimwe 7 September. Handi muchirwisana nemudzimai uyu kuFinis mine uko maigara mine here kana kuti? Ya imine. Okay. Mine ko ndaigara ndega ndokuna vabereki vangu asi tine kwangu kwandaigara wangu ndega. Maita basa rei kumine uko? Ndaita zvekutengesa ndaishanda mubhawa. Okay. Musi wamanetsana nemudzimai wakanga uri musi wei uye kana muchiri kurangarira kuti gore ripi? Ndikurangarira kuti yanga iri Sandi kune bhora. Achienda kubhora vakatondita kwavo. Okay. Wanga riri gore ripi? 2025 9 October. Okay. Vakadhakawo zvavo vachienda kubhora. Makazonetsana papi nemadzimai aya? Nyaya yacho inotonyadzisana ndikutsanangurira. Ndoya ndiri kutoda iwe. Right. Akauya akati ndasangana nemurume waimbogara naye. Andiudza kuti pamainge makarara mubedroom waimudzotora apa. Woenda pamusoro woita zvawaimuitira. Kati munhu wamutsara nezvake ndakarambana naye handichadi zvekunzwa nyaya dzake. Ndikazotondipindura rafu ndosvika wakarambiwa murume wako ane umwe mukadzi. Ndikati handine nazvo. Ndokutanga kunetsana kwatikaita. Ndobva aenda ndobva azodzoka kumapasitinaini mausiku ndiri muna nomwe wangu doro. Zvashunda imwe doro. Paakadzoka ndandikabata M3 Zambezi bhodhoro rine doro nchimwa doro. Zvatanga kunetsana futi ndobva ndikutsira nevakadzi vaye 2 maofficers maneighborhood naiye mudzimai nemunina wake. Ndandiri 1 ndandazongomudzosera wakakuvara. Saka apa makarova mudzimai uyu here kana kuti pane vamwe vaakazouya navo 4? Iye wacho nanyakutaura. Makamurova pai mudzimai uyu? Ndakamurova kumeso.
Tami yandikatozomurova nebhodhoro ndandiri pasi akandidzipa. Okay. Ndakazongomudzoserawo nebhodhoro akakuwara. Handi vachisvika madzimai aya vakati kudii? Vakasvika vakati tadzoka ungati tinogona kuva sireke. Tauya manje nhasi dakuratidza dakumamisa. Ndokutanga kwavakaita ndokutanga kutopindurana vandonzera panze pabhawa ipapo. Ndotanga kutorwisana. Saka mudzimai uyu tingati akanga akufambidzana nemurume aimbova murume wenyu here kana kuti? Afambidzana asi kuti iye wake munhu anowirirana nemunhu akugara nemurume wandaigara naye. Okay. Nekuti mukugarisana hatinatanga zuva nezvino nemudzimai yenyu tokuma 3-4 years. Okay. Kumba kwedu anenge achitorisa uya. Ndatoshayawo kuti sei zvadaro. Mamurova nebhodhoro chii chakatanga kuuya pfungwa dzenyu makona ropa marova mudzimai wavo? Pandikamurova nebhodhoro ndaisama kuti andiregedze asi ndakazoona maziso mangu ndazara ropa raibva pari richierera. Kubva nditi uri kuona zvawandiita ndokundiregedza kwakaita achitomuka pandandiri achienda. Makanzwa sei panguva iyi? Ndakatongovhunduka kuti ndakuwadza munhu. Ndavhunduka. After izvozvo aenda chii chakazoitika? Muridzi wepabhawa pandaigara ipapo akabva ati hande kupolisi mangwana makuseni. Kubva taenda tikanoripoti zvikanzi munhu wamuri kutaura ari kuti ndimi akatanga mudendo aenda kuchipatara tichazokufonerai muzouya. Pakaita 3 days, day 3 ndipo tikazoona polisi yakuuya yakunditora ndichitorwa nemapurisa ndikaenda pabhesi paVenice Mine. Zvikanzi munhu wakarova ndakaona pane mukadzi wemurume iyeye nedzimwewo hama dzadzabva kwakasiyana siyana nemunun'una wake aiviri pamesi. Zvikanzi sedu akakuvara mausiku atombonyarara handifungi kuti vachararama ribhozi vari kuti vakati zivo mbomuka vanogona kufamwa nezve zvakangochema. Ndokutotora kwandikaita ndokutovharirwa kuya. Saka makazombonzwa here kuti mudzimai uyu wakararama here kana kuti? Ndakazoti ndiri kurimandi mama vangu vakazondivhesitirawo ndokusununguka mwoyo kwandakaita pese apa ndaingonamata chirwadziwa singaiti saka ndatouraya munhu ndichazodii ndakutosai vana vangu ndorarama life in jail. Pakauya mama vangu ndopakasununguka mwoyo wangu achiti mai haifi ndakavaona variko vakapora ndakaona achitomhanya nezuro. Ndakati mambotaura nawo here zvikanzi handina. Bva ndazoendawo koti mubva vazouya takataura ndikazama kuvakumbira uregerero mukoti havana kunzwa kubva varamba. Mawitness aya ndaingomirawo nawo vanhu vakauya nawo ivavo vakadzi 4 vese vanhu vaingondirovererawo pese randazotongwa. Ndambozama kukumbira udare kuti ndakasiyawo mhuri ndasiyawo ndandite mwana mudiki ane 7 months asi akanga asingamukaka imwanani. Okay. Kugara kwandakaita. Saka kurimandi magara nguva yakareba sei? Ndakagara 3 months. 3 months. Okay. 3 months. Maenda unotongwa makapiwa mutongo wakadii? Ndakapiwa 12 months. Ndakabvisirwawo 4 months ndikasara ne8. Makanzwa sei pamutongo wamakapiwa makamira mataridzi mhosva? Ndakangonzwa kurwadza kuzvigamuchira ndikazvigamuchira ndokuti ndandapara hangu mhosva iyi ndovakandidenha asi ndakazotongwa nayo kuti waidei usina kudzorerwa waifanira kuendawo kanoripota. Ndakangozvigamuchira chikazonyanya kundirwadza ndechekuti vana vangu kuchikoro vachaita sei nemudiki uyu anomo mukaka wenani unongoda kutengwawo. Saka ndakangozvigamuchira ndavisa kuna Mwari ndichingonamatawo. Panapa makazoya rini? Panapa makatongwa ndakauya last year. Okay. October. Kurimandi ndandiri panapa 3 months. Okay. Angotongo ndiri pano nanhasi. Nopamuri. Zobuda musi wa 7 September December. Saka kupedza wamagara apa ndangonzwa mama ndovaya vechikuonai pane dzimwe here hama dzichida dzikwamakarorwa kana dzimwe hama dzemumhuri menyu dzaimboya here dzichikuonai panguva isi? Munhu akauya ndimama vangu nastepmother vangu ndo vanhu vanomboya vachindionawo. Nemashamwari angu pane mashamwari angu 2 akamboya vakandiona. Mama vachikuonai vakaigamuchira sei mhosva iyi kana kuti vakaigamuchira sei situation yekuti haiko zvino makugara muri mukati meusungwa kudai? Mazuva ekutanga musi wandavaudza kuti ndatongwa vakangoti zvakaoma
asi vakaradza kubatikana vavaendawo kumba. Zvino zvakatosara zvichindishungurudza ndichizvidya mwoyo kuti mai vangu saka vachazvigamuchira sei munhu ane BP. Okay. Vaendawo. Tozoti mataura muchiti iko zvino mapedyo nekubuda. Handi kumashure muchitanga kupinda mukati menzvimbo inoyi. Tozoti zvinhu zvakaoma. Vunga pa first 3 months dzerima dziya. Manzwira maiita jeri kare richiri Zimbabwe Prisons Services risati rane correctional. Nemaziviro amakuita iko zvino. Musiyano wamungaone pamajeri maviri aya ndeupi? Muzoro ndaita kare kwanga wakaoma. Inzi kujere kunenda kwaitirwa zvakawanda. Asi hai zvinongoona sekuti pane musiyano. Kudhara kunonzi pamwe kwaitodyiwa porridge, sitana shuga nachiye zvino tokwanisa kuwana tea, chingwa chine dovi kana majarini kana mazai. Todyawo chikafu hatina mbonyosiyana nacho nechekumba. Todya chikafu chakanaka, torarawo pakanaka, mablankets takapiwa, mafomu rubber ekushandisa tinawo. Mvura hainetsi iripo. Matoilets edu tinawo. Tombonzwa kuti kujeri kunodyiwa sadza rine simendi, vanhu vanodirwa mvura. Zviri kweri? Nditouya ndokufunga kwangu. Ende nepandikaita pfungwa yekuti saka ndokunzi ndauraya munhu chanopiwa sadza riya rine simendi riya ndotofa. Asi ndakazozvonga kuti hai nhema dzaitaura. Kungotaurawo hako kwevanhu kuda zvaitika zvo kudhara asi yezvino tukarama zvakanaka edu. Nongorwadza kuti unenge uri musungu wakasiya vana asi takagara zvakanaka. Samama ngoita mwana mumwe chete? Ndine vana 2. Ni vana 2? Mudiki uyu ndiye ndakasiya ne 7 months. Mukuru uyu ane 8 years. Okay. Handei magariro ndazomutsanangura muchiti iko zvino ndakutona musiyano totomoti nemukaka totodyawo sadza rakanaka. Tinonzwa zvakare vamwe kana vachitsanangura kuti vana sekuru nana gogo mwoyo yavo vanhu ivava vanorova vanhu vanoita sei. Muchitarisa mimi nemagariro amunoita muno, tingati here zvinotaurwa nevanhu kunze vasati vapinda mukati meusungwa chingava chokwadi kana kuti maonero enyimi? Ina hangu kwandiri kusaidi kwangu handioni pane chakaipa. Ina hangu ndakagara zvakanaka, vanondibata zvakanaka. Asi kana uri munhu uya uya nemusikanzwa ngongo nyanyai unonasa kuti uri kuabhiyuswa, uri kushungurudzwa. Kuti unogona kutumwa chinhu woita nharo nawo ndopaunoonao sanaka kwawo gona kana kuzodzi punishment kana kuti yasa kugara takagara zvakanaka. Vanotichengeta. Paripo pamwe paunotomboshedzwa nakuti wakanoti wakanyararo toda kukanzela kuti uri kufungei zvinowanikwa zvinopera. Vanototiratidzawo rudo kwatiri kuti munhu wandisingazivi shuwa natorwadzawo neupenyu. Takatarisa iko zvino Zimbabwe Prisons and Correctional Service yakaisa danho rokuti hama dzedu dziri mukati meusungwa imhosva dzinongoparika, munhu wese anogona kungomuka muno. Asiwo pane mavhizitsi aiitwa kare kuti vanhu vanogona kutouya vachikuonai, asi ko zvino vakazoisa kuti aiwa ngapave nefamily week, svondo rese kubva mande kusvika sande hama dzedu dzichiya dzichitiona. Danho iroro makatarisa rakakunakirai kana kuti rakakukosherai zvakadii panguva ino? Rakakosha zvakanyanya. Ndokuti unenge wakagarawo nehama yako. Stepmother wangu akambondishanyirawo pafamily week. Ndakafara zvisingaiti vachindigamuchira ndikambundirana nawo, tikagara pasi tikanyatsokurukura nezvekumba, chindoonesawo zveupenyu. Zvinhu zvakakosha stereki. Zvasiyana nekuonana pafenzi kana kusina family week. Wakwaniswa kutorwawo even pick. Zorangarirawo wakumbota. Ndakambosungwawo. Zvakamboitikawo. Zvakamboitikawo. Saka mudzimai kubva pamakaonana kukoti muchimukumbira regerero akaruramba, hapana pamwe pamakazombosangana naye zvidambouyawo kana kumbotumirawo mashoko kunana mama? Hapana pamazuva andaendawo koti. Mudare ndakamira naye kaviri. Asi pese apa ainge asina kunzira kudare, ndaitoshamisika. Ndasvika patime yekuita 2 weeks tichienda kukoti every day. Ndaingowana ariko ndisingazivi kuti kuudzwa nani asi kukoti anenge asingadiwo. Ndokumuona kwandaiita. Kana nana mama ndakazombonzwa chinzi aipopota achiti akangobuda chete ndoona kuti ndoita sei. Ndofunga kare sekutaura kwatamboita kuti iko zvino kwani majeri maviri akasiyana. Vazhinji pavaibuda vaiti
ukapinda mukati meusungwa unenge uri mukati meusungwa, hakuna mabasa emaoko aunoita, asiko zvino takuona kuti kwane marehabilitation marehabilitation activities amunokwanisa kutoitawo muri muno, anokwanisa kukubatsirai panguva yamunenge muri muno, zvichibatsira zvakare even pamunonobuda munenge mune mabasa emaoko amunokwanisa kuita. Pane here mabasa emaoko amakuitawo sofa kana kuti mangoti inini hangu zvandapinda muno rega ndingomirira hangu nguva yangu ite sei ikwane ndibude, kana kuti pane pamakati aiwa ini rega ndiende uku ndinobatawo mabasa emaoko zvichiitira kuti pandinozonobuda zvichida kubvawo kwatiwo nemumwe musikana akutoshanda ndikabuda ndonoita izvi neizvi. Pane here mabasa emaoko amuri kuitawo sofa? Pane chinoti mabasa emaoko andiri kuita, ndakakwanisa kudzidzawo kugadzira bhutsu. Ndakugonawo kugadzira bhutsu, mapushi echikadzi. Zvino ndakabuda ndakakwanisa kuwanawo material yekuti ndikwanise kutanga kugadzira ndiri panze. Ndakukwanisa kuzvigadzira ndega, ndakushandawo mari yangu ndisiri kushandira munhu. Ndaramisawo mhuri yangu kuchienda mberi. Uye takakwanisa kubatsirwawo nerehab, takapiwa makanselingi. Kusungwa hakusi kuperera, tokwanisa kutozvishandirawo, todzidzawo zvakawandawo. Mungachiudzire process yekutanga kugadzira bhutsu kuti uzoti ndagadzira tomi rangu kana ndagadzira sitombi rangu, ndagadzira formal shoe yangu. Pane here pamungandiudza kuti unotanga uchidai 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 zvichida zvinogona kubatsirawo vamwe vari kunze? Alright, pane zvekushandisa zvatinazvo panze apa. Pane mabhodhi anenge aripo, nemucheka maina song inenge iripo. Tanga wacheka bhodhi rako, wofaira so yako, woisaina so nemaglue, ndo zvimwe zvinhu zvinoshanda, nezvigero. Zvekuti painzi pachazoya mushina, asi mushina usati wapo. Pakazenge pane mushina tinenge takwanisa kugadzirawo dzimwe bhutsu nemushina. Apa chekushandisa maoko. Saka sofa pane here pamatombogadzira bhutsu dzatombobatsiraiwo muri muno mukati muno? Patiri kutanga hedu asi bhutsu tagadzira dziripo. Dzapo nemabelts, band, maledha. Evarume, evakadzi kana mungogadzira? Evarume nevakadzi, even mapushi evarume togadzira, evakadzi togadzira. Zvikukubatsira zvakadii mabasa emaoko aya? Zvinobatsira kuti ndiri kugena ruzivo. Pandobudawo nenda kuzivawo experience. Pandodai apa ndodai nezvinoda kuziva. Tozoti pekutanga chinhu chese kana uchichodzidza chinotorwadza. Funga pane pekuti unotombotsamwa but sekuru nagogo akumana pandititangidza pangu magadzira bhutsu hamuna kufaila zvakanaka, kana kuti hamuna kunatsogadzira yainda yakadai yakabhenda, kana kuti belt haunyatsogadzirwa zvakanaka. Pane here pekuti maitombosvika pakutsamwa kuti kumanaka muchatanga tozoti kutanga kwese kunorwadza, muchimboita zvisiriri zvomunonzitangidza mainzwa sei panguva iyoyo? Izvozvo nangu ndiri munhu anga ane shungu, ndiri munhu anga ane shungu, saka handisingatombozvitarisi zvese izvozvo. Ndaingodawo zuva ndigone chete. Ndiri munhu anga ane shungu, ndiwanawo zvekuita ndichibuda munomu, ndachinjawo pfungwa ndisiyane nezvakaipa, ndazoshandirawo mhuri yangu. Toziva kuti zvekusona bhutsu kazhinji ukapota wakadai varume, ukapota wakadai vanhurume. Imimi kuno kumuri vangani madzimai? Pane zvino ndiri 1. Varume vangani? Varume 7. Exactly. Ndizvo zvandambotaura kuti ukangodai varume, ukangodai varume. Muri kushandidzana sei nevanhurume? Tozoti madzimai kazhinji panzvimbo kana tikada kutarisa panapa madzimai ndo anenge akati wandei kudarika varume, tikada kutarisa uko madzimai ndo akati wandei kudarika varume. Muri kushanda sei nevanhurume? Muri kunzwisisana zvakadii? Tiri kunzwisisana zvakanakisa usingaiti. Kushanda zvakanaka, ndini pane chakaipa. Ndingori munhu akazvidza kuti ndinoda kuwana chekuti ndibude ndichiita. Zvakawanda zvandinoinazvo ndozvishandirawo. Vanotombokubvunza here varume kuti kose wauya kubasa revanhurume? Bhozi zvimwe zvinhu vanongoti basa revanhurume. Zvamwe anotombopinda muno anoshamsika kuti mukadzi akashinga unoshanda nevarume ari ega. Ndizvo zvaunenge uchingodawo nemwoyo kuti uone zvekuita muupenyu. Saka vanhu vakazombowana here mukana wekuuya pamavhiziti apo vachikuona? Vana havana kuuya, kwakangoya mama stepmother vangu. Ngofungawo nekuda kwemari dzechinetsa kuti ndakasiya mwana anenge ada kuendeswa chikoro nemuduku yanenge ada mukaka, saka kuti zvizonyatsobatana zvibatane zvakanaka. Ndazva muchiti basa rade nguva shoma shoma, muri munofunga chipo chemwedzi mumwe chete kana muviri?
zvamungade kuti muri Zimbabwe kubatsire nazvo takatarisana nemabasa emaoko amakubata panguva inoi muri mukati meusungwa zvamungazode kuti muri Zimbabwe kubatsire nazvo mushure mekunge makuda kunobuda zvingazokubatsirai makudzoka chingava chii? Shungu dzangu noshiro koshiro denda wano zvinondibatsira kana ifeni zvekuti ndikwanisa kunogadzira bhutsu ndiri panze vanoda metriya ishanenge ida kutsengwa kuti ndikwanisa kuitawo bhizinesi zvichiendawo kumberi zviranisawo mhuri nenichidzidzisawo vamwe kwandakaendawo uko ndakanodzidzawo ndakwanisawo kuitawo izvi. Muri muno izvezvi panguva doko yasara pane zvamungade futi kushandisa panguva iyi muri muno? Semushini wokugadzira bhutsu ndiwangu achitinetsei sangu achinzwa vanhu kwatikwanisa kugadzira maschool shoe masafety shoe. Kune zita here unozikanwa nekunzi chii mushini uchida umwe anobva wafunga kawe hembe? Ndinatsoziva tinanzoshiya. Okay, atiyanzwa kunana sekuru nana gogo. Kuzvekushandisa zvichida semadzimai munenge mune zvakawanda zvamunenge muchida dzingava sipo angava masocks madzimai triko 18 zvinogona kuti sei mapedzi anodiwawo semadzimai mapenzi matishu mabhaketi ekushandisawo uye kuna vamwe vakazvitakurawo zvokuti pavanobudawo pamwe vanenge vakunopona kuti vanogona kuponera mumadoo preparation nyamwe ane mwanawo pehwana nemwana anenge achidawo mapamba sipo nemafuta ekuzora. Okay, ndo zvamungade panguva iyi? Ndo zvatingadewo nemishonga yematoilets zvatingadewo. Mashoko enyu kunana gogo nana mbuya vana gogo nana sekuru vari kukuchengetai panguva ino ndanzwa hamuna chipomero navo mugere zvakanaka. Mashoko enyu ekutenda aminawo kwavari ndekuti kudii? Ndoda kutenda kubva kuna sekuru Rehabhu akandibatsira. Ndiri munhu aiti ndakafunga so handaiona ndakaomerwa neupenyu ngozvibvunza kuti Mwari variko here vantu havapo asi ndatoziva kuti akandibatsirawo nemachapita anenge achitiparidzira tizivawo shoko so kunamata handina hangu chakaipa nawo. Ndoda kungotenda nekundidzidzisa nekundikanzela nemubato wemaoko wandakukwanisawo kubata ndasingazvigoni ndisina kutosungawo futi ndisingatozvikwanisewo. Ndakadzidzawo zvikawandavo pakusungwa kwandakaita. Makuda kunobuda toziva kuti panogona kuita machallenges kucommunity. Hama dzinogona kuuya chikuonai dzinogona kukwanisa kugamuchirai asi kucommunity kwamuri kuenda zvichida zvakare madzimai aya nevamwe vanhu vakutoziva kuti iko zvino sisi Defina vako vari kurarama vari kunzvimbo yekadoma prison muchidzoka toziva kuti mashoko anowanda batai homwe musikana uya adzoka anorova vanhu so mashoko kana mazwi anogona kuwanda. Zvamungade kuti zviitwe neZimbabwe Prisons and Correctional Service muchiri muno masara nemazuva mashoma ekuti mukwanise kunobuda ekuti mukwanise kunogamuchirwa nenharaunda chii chamungade kuti chiitwe nevari kukuchengetai kozvi? Ndichingokumbira kuti pandinobudawo ini handisina munhu wandakatsamwira ende kukwadza kwandakaita munhu handina kumugumbukira mwoyo wangu wakatochena kare saka nekutaura kwandongonzwa kuti ndokwaanoita ndiri munhu anototya kuti pandinobuda anogona kunditsvagira vanhu kana kuwawa kana kuita zvimwe zvinhu. Ndoda kuti ndibve munzvimbo imomo ndo mandikaberekera ndo muna vabereki vangu handina kwandinoenda ndokumba saka ndinongokumbira rubatsiro kuti ndive ndakachengetedzekawo panze. Chera kutaura naye handina kana chakaipa naye muraramiro wataingoita kubva kudhara ndiwoyo ndisingazivi hake kwaari nekutaura kwaanoita tochichazomira sei. Kurudziro yaminayo kune vamwewo toziva kuti kune mamwe madzimai kozvino vamwe vanoto magirlfriends anogona kutouya ototi handindine murume wako shamwari mwanogona kutouya zvakare asiri girlfriend sesawira wenyu akatouya akakuudzai mashoko akadaro. Kurudziro yaminayo nemhosva yakazokupinza mukati meusungwa yaminayo kune vamwe vari kusangana nematambudziko akadai anozokwanisa kuzoti vapedzesere futi vakugara munzvimbo dzakadai ndiye kuti kudii? Kurwa hakuna kunaka yebopoto nekuba kana theft ndongoti mhosva ise kupara mhosva hakuna kunaka. Hakuna kunaka tisapare mhosva ukanotadzira nomwe wako zvagari padhuze anokukanzela moyananiswa mowirirana ende wakaonana kuti munhu akuita chakaipa chitangaiwo kumhanya kunoripota asati wapindawo matambudziko. Aiwa
tinotenda sisi Stephen. Ndizikana mune mashoko aminawo ekupedzesera kumuri Zimbabwe iri kukuona muzvara nhasi. Aiwa, ndinongokutendai nekutirangarira kuti tirikowo. Kana uri munzvimbo ino unenge uchingoti pamwe takakanganikwa zvimwe zvinhu. Asi motombotirangarira kuti kune vasungwa varikowo. Zvangoti ndangu nekuuya kwamaita. Aiwa, tinotenda sisi Stephen nekutipawo nguva yenyu. Tikatikuregerei munopedzisa kugadzira bhutsu. Chida maclients anogona kuzoshaya mabelts muchitaura neni kudai. Naika, aiwa tinotenda. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Ndakagara nasisi Stephen vachinditsanangurira nawo kana kuti mhosva yakaita kuti vazopedzesera vasvika mukati meusungwa. Inhau inosuwisa, inhau inorwadza kuti pakuedzawo kuzvidzivirira sekutaura kwavaita kuti aiwa munhu akanga atondihaira vanhu asi mukuedza kuzozvidhifenda ndo pandakatadza kuziva kuti aiwa mutemo auiswe mumaoko angu ndokurwisa mudzimai uya kuzosvika akuvara nekuti ndakamurova nebhodhoro kumeso. Asi inini hanzi mwoyo wangu wachena kana ndikazobuda nekuda kwokuti vakutopedyo nekubuda 7 September vanenge vachibuda muno mukati meusungwa. Kana kune vanokwanisa kuvabatsira ngatibatei nhamba dziri kubuda pazasapo toziva kuti aiwa kana mumwe wedu achinge apara mhosva hakusi kuguma kweupenyu. Mabasa emaoko avari kuita pano manzwa kuti haiko zvino ndakapinda ndisingagoni kana kugadzira bhutsu, ndisingagoni kana mubato wemaoko, asi iko zvino ndakutoziva kuti aiwa kana uchida kugadzira bhutsu unotangira apa uchienda apa uchienda apa. Kana ari mabelts ndakutoziva zvakare kuti kunodiwa chakati nechakati nechakati. Chavari kungochemera ndechekudai tawanawo mushini wekuti tigadzire bhutsu idzi. Tichazonzwa hedu zita remushini uyu kubva kuna nasekuru nanambuya vanoona nezvekurihabhu. Tinazonzwisisa kana kune vanokwanisa kubatsirana navo votipawo mushini woyo kuitira kuti hama dzedu dzigovawo neramangwana rakanaka. Vakakwanisa kuita mabasa emaoko ewaya kana kuparwa kwemhosva kungaderera. Asi tinongoti mhosva inongoparwa nani zvake unogona kungomuka wava mukati meusungwa. Asi chatinongokumbira chekuti kana hama dzedu dzinge dzabuda mukati meusungwa ngatidzigamuchirei, ngatidzitambirei nemaoko maviri. Zvakaitika zvinenge zvakaitika. Kuno tinobva tati yakatambika jeri rinopera. Ndikoku kupera kwejeri ndicho chichirongwa chamunofarira from prison to progress. Tiri pano paZim News Beat TV. Tati aiwazve hatingasvike pamusha wevanhu wotaura nevana wotadza kutaura nababa kana amai vanovaiwa musoro wemba kuti unzwisise kuti vana vakagara sei, kuti unzwisise zvakare kuti zviri kumbofamba sei vari pamusha. Saka tati aiwa hatingabve paLeatherworks tangonzwa kubva kuna sisi, tangonzwa kubva kuna mukoma noRest, tisina kuzonzwawo kubva kuna gogo vari kuona nezvepano paleather technology kuti project iri kufamba zvakadii uye yabatsira zvakadii hama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Madam Nduna makadii? Ndiripo makadii? Aiwa tiri nani? Fune mundiani neposition? Varaidzo Charity. Okay. Nduna CO1 ndo rengi dzangu. Ndo rengi dzenyu ndo zvandatotya ndati unozopedzera wapara mhosva kamarengi aya ndapesanisa. CO1 Nduna. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Ndofunga ndataura nevakomana nevasikana pano vachinzanangura kuti hanzvadzi ndo zvakaitika ndo zvakaitika pamhosva dzese kuti tizosvika pano. Asi tinongotenda Mwari. Ndofunga vese vandataura nokwanisa kuti ndofunga Mwari vanga vaine chinango nekuda kwokuti kupinda kwatakaita muno takatowanawo taakudzidza mabasa emaoko akasiyana siyana. Tikasiturume panhau yeprogramu kana kuti project itsva iyi ine chekuita neLeatherworks. Alright, so in short, ndingati vasungwa vatiri kuedza kuvadzidzisa it's a rehabilitation program. Kana tichitaura nezverehabilitation tikutaura nezvekuva kusanduka kwavo so that kana vakuzobuda kunze because vamwe ukavabvunza pama muchitaura vamwe vanopara mhosva nekupererwa kana izvozvo zvekungowanikwa uri parong place wrong time inyaya yekuti mostly unenge usina chekuita. So apa tiri kuedza kuva occupy vari muno mujere even after kuti vakwanise kushandisa maoko avo kuti vakwanise kuita a living
out of zvinhu zvavari kudzidza munomu zvekuti kana vari vanhu vanobata vakabuda panze zvinovabetsera pakurifoma kwavo kuti kana angaswera akagara you know what they say in idle mind what saka tichiedza kuti zvoni vave occupied. Yes. So zvelether basically zvavanenge vachiita tichigadzira leather products. Tinogadzira bhutsu so far tachiri kungogadzira masandals nemabelts tichishandisa manual maoko edu chaiwo. Then maglue ndo atinenge tichinyanyoshanda nawo. Then tine matools atinoshandisa zvidiki diki zvekungoti zvoni tikwanise kubuditsa something but kana tiine zvikwanisiro zvakakwana titori capacity yekuti tokwanisa kuita zvinhu zvakaita sema-school shoes nema-formal shoes ekubasa nema-ladies chero evarume tinogona kuzviita izvozvo. Kana tichitaura zvezvikwanisiro toita kureva ma-state of the art machinery. Then pane magrinder anonzi magrinder nemahita zvinhu zvachona zviri hamungambozvinzwisise. Saka for now tinongoshandisa ma-resources atinawo panguva iyoyo. Saka tichazokuradzai later titori nema-finished products avakaita tichivadzidzisa kuti vakwanise kugadzira masandals, ladies sandals, male sandals, then ma-leather belts tichishandisa ma-leather materials. So in short ndo zvavanenge vachiita. Saka sofa matombomaketa here vanhu vari kumbouya here outside kana kuti muchirungo pakuvadzidzisa chete? Zvinhu zvatinogadzira since it's a project and so it has to grow and saka toti zvatinenge tagadzira tinotozvitengesa mucommunity matakagara kana kutotengesa chaiko chaiko tichitoisa pamastatus. Kana mavisitors edu from outside vanouya kuzoona ma-inmates tovaratidzawo onaiwo zvatinazvo tisapote iyo. Then it's a bit slow but zviri normal ndo zviriko but saka kana taona mari iya ndiyo yatei tichingoshandisa futi kuita kutengesa material iyoyo ichiita ongoing project yachona. Aiwa tinotenda ndofunga kuti zvajeka. Ndofunga magrinder nemwe mishini ndo yatati tichiita kunzwanana kuti zvimwe chakati zvimwe chachinyatsoziya but tikuzvida futi. Saka tati tichabvunza vana gogo nanasekuru vamunoswera nawo pano ndo vangatoziye kuti zviine but iko zvinhu zvajeka at least vanokwanisa kubatsira vanenge vakuzoti magrinder maglue nechi zviri kudiwa zvacho. On that part tinotogamuchira kana pakaita vanenge vari willing kuti ibatsirawo nezvinhu zvekushandisa. Purpose iri yekudzidzisa vakomana nevasikana vedu vatinavo kuti zvofambisa jere ravo because makatarisa time yavanenge vainayo takatotora tatry kuaccommodate vane jere riri kuenda mberi kuti time dzavo dziite sei dzifambe vasangoswere vakangogara. Saka kana pane vanokwanisawo kubatsira ma-materials ekushandisa then ma-machines iwayo ndo atingatenda chaizvo. Ndoda kungotenda ndaona zvakare futi muri munhukadzi kunoko. Ndaona kune mumwe mudzimai mumwe chete unacho kunzoti manje hazvisi kukuremera here kushanda nevanhurume akati kana totoshanda zvakanaka. Aiwa tinotenda mova nezuva rakanaka. Aiwa tinotenda. Iko zvino vandagara navo ndivo chef vekurehab vanoona nezvedepartment iroro kuti tinazonzwisisa kuti zvatanga tichinzwa zvichitaurwa nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meusungwa ndizvo here zviro kwazvo zviri kuitika. Saka regai tinzwe mastages kana kuti maprocesses kana maprocedures avanotora kana musungwa achinge asvika panzvimbo kuti vazoti aiwa iwo wakakodzera kuti uende kunoita bekare wakakodzera kuti uende kunoita zvefarming zvinonyatsosarudzwa sei uye vari kuona mushando wemaoko uyu
uchibatsira zvakadii vagari vari pano. Chef makadi? Aiwa, tinofara makadiwo zvenyu. Aiwa, tiri nani. Ndatya kukanganisa maranks. Ndikakumbire kuziva zita rizere uye zvakare nerengi kuti ndikutaura naChef ani. Aiwa, tinotenda. Ini ndinonzi John Maorera. Ndinonzi John Maorera. Rengi yangu Principal Correctional Officer. Okay. PCO. Aiwa, tinotenda Chef ndikuchigamuchira pamusha wenyu wekadoma Farm Prison. Aiwa, tinotenda. Tichiti aiwa taona mabasa ari kubatwa pano uye zvakare taona vakomana nevasikana vari kupenya zviso kuratidza kuti aiwa zvese zviri kubva nekupi nekunoko. Ndikade kuziva Chef kuti tichitarisa panhau dzerehab zvinofamba sei kuti tizoti musungwa uyu regai timuise kuleather and wati kana kutomisa kufarm kana kutomisa kubekari zvinofamba sei maprocesses anotorwa kuti tizoti munhu iko zvino aiwa kwaakushandira ndekoko kwaari kudzidziswa. Tinotenda zvikuru nemubvunzo wakanaka. Chekutanga kana musungwa achisvika paprison pane yatinoti prisonization. Okay. Tinomuorienta kunoti asute paenvironment yaari. Saka regai nditange futi nekutaura kunoti iyo prison pachezvayo inogona kuseva two contrasting things. Pane yatinoti the manifest function of incarceration. Right, kunoti kana musungwa ari mukati handitika society yakasununguka. Then pozoita the latent function of incarceration. Yatinoti the unintended effect yeprisonization. Right, tikuti isusu musungwa kana ari mukati kubudikidza nekugamuchira kana kusagamuchira zvinokwanisa kumuhadhena kana kuti kumusofta. Asi isusu donzo redu seZPCS we are there to transform the mindset. Saka kusvika kwaunoita wasungwa pajeri tinoona wane passion yemabasa akasiyana siyana. Zvinozotibatsira pakugurupa kuti tiwaendese various enterprises atinoita pano pajeri. Ndichiri ipapo zvakare ndoda kuti nditende zvikuru shanduko yakaitika paZPS. Kudhara yanga yainzi ZPS anditi ZPCS. Tikatarisa maabbreviation iwawo pachezvawo ari kutoshuwa kunoti we as prison service and correctional service anditi prison and correctional service we are there and we are mandated to correct the mindset. Philosophy yedu yatinoshandisa tinoti we turn lemons into lemonade. Okay. Kuroona kuti malemon it's not a favorable fruit anditi but ukaichinja kuita lemonade now vanhu vese vanomhanyira kwairi anditi. Izvozvo tinokwanisa kuzviita through rehabilitation projects atinenge tichiita majeri zvinobatsira kunoti wasungwa wedu wabuda washanduka. Ndoda kuti tichiri ipapo zvakare tiripo isusu we are there to buttress and dovetail the national philosophy yekunoti nyika inowakwa newene wayo. Saka masectors ese we are there kubatsirana kunoti vision yedu isvike tikwanise kusvika 2030 iyo yatakatarisira. Saka pano pakadoma prison ndapi mamwe rehabilitation activities amuri kuita so far? Right, pano pakadoma tine yeboots, tine bakery confectionery, tine tailoring, tine welding, tine farming, tine futi dairy activities atrikuita, tine building brigade. Okay. Tine wasungwa wedu wanotono employewa kunze uko vachikwanisa kupa mari iyo yokuservice. Panhau yevasungwa vari kushanda zvakare kunze muri kuzvidzana zvakadii necommunity enharaunda yamugere yekunzvimbo inoyi? Aiwa, tiri kudzidzana zvakanaka nekuti tikatarisa kubuilding brigade tinoona isusu kunoti vanotouya vachitonyoresa vachida maservices edu nekuti timu yedu yatinofamba nayo iri very perfect pakuita mabasa ayo. Saka tinotosapota zvakanyanya necommunity dzakatitenderedza. Totarisa futi even kubakery confectionery yandataura iyo tinoona kuti tine support futi yakakura. Chingwa chedu hachitombotori nguva
chinongoti chichisvika chobva chatongopera. Takatarisa mukudyidzana ikoko ndazwa zvakare pandambotaura nevamwe vari kuwelding vakachitsanangura chaiva totopa macertificates vanoda kuti tinonyora kukadoma vocational training center. Zvanga zvakakuomerai kana zvakakurerukirai zvakadii pakutanga kunoapproacha vocational training center because zoti kunenge kwakazara vana vasingatonyatsonzwisise kuti kushanda nevanhu vanenge vari mukati memajeri mainmates hakuna kumbosiyana nekuti uri kushanda nalecturer wako. Makatanga kunovadzidzisa zvakadii kana kuti zvanga zvakakufavirai sei kuti mutange kunovaengage? Ndoda kutozoti iko zvino vanhu vashoma vane muono wekuti aiwa jeri rinofamba rakadai asi kune vamwe hasati zvapinda mavari kuti vanzwisise kuti aiwa vasungwa kana munhu achinge asungwa zvamakangomuzvara ari ndo zvaanenge ari hapana musiyano pavani vavo. Makanokwanisa kunopinda sei mavari kuti madiudze kuti aiwa vanhu ava vakangofanana nemi? Right, chekutanga ndonga tine chirongwa cheprison day. Paprison day kazhinji kacho tiripo kumaketa organization yedu, service yedu niki. Saka through that interaction now nemavarious stakeholders vanopesera wakunyatsotinzwisisa zvakanyanya niki. Uye kuma-vocational institutions tataura handitika takaita advantage yekunoti tikatarisa wekubhutsu wana wakatograduate, maofficers akatograduate ikoko handiti. Then the same applies nekuwelding. Wazhinji wacho wane macertificates ikoko. Saka wanga wagara wachitwa nemalink ikoko ningi. Saka zvinowa easy manje kwatiri kuti tishande nekuengage vanhu ma-institutions iwayo. Apana matambudziko amusangana nawo zvichida angagone kuda ma-well wishers zvichida pama-projects iwaya ndambonzwa zvimwe vachitsanangura kuti mishini yekusonesa dai ati one day ndikanzwa zvakare kuwelding dai kwawandiswawo magrinder zvakasiyana-siyana zviri kudiwa. Hapana here zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe ibatsire nazvo takatarisana nemabasa emaoko ari kuitwa pano? Ichokwadi, mubvunzo wakanaka. Ngatitarisei kubhutsu first dzatataura project atinayo ichangotanga. Saka machinery chaiyo hatina. Zviri kutoitwa nepassion newana chete kuti wakwanise kuti tichibudisa something. Asi tiri kutarisana kuti nekufamba kwenguva tichakwanisa kunge takurawo. At the same time kana paine futi wari willing kutibatsira aiwa tinogamuchira kunoti watibatsire. Totarisa futi kumamwe machallenges atiri kusangana nawo katasei kuconfectionery. Tikatarisa kuconfectionery toona kunoti yes tine zvatiri kuproduce handiti asi nzvimbo yedu idiki in terms of market handiti. Tiri kuona sekunoti tinofanira kubata kadoma ino yese asi arungogumira zvakakunana ngezi Mupamombe nezvimwe zvakadaro nei. Asi tinoshuwa kunoti dai tabata kadoma yese pakutengesa kwatinenge tichiita. Tichiri ipapo futi tiri kumboita challenge yema-power outages. Magetsi anombodzima apo neapo. Saka izvozvo zvinoscale down production yezvatinenge tichibika. Ne-poor ventilation system. Unoona kuti season yatakuenda manje ino yekupisa. Mune maakupisa manje zvokuti zvinokanganisa futi kuproduction yedu yezvatiri kubika. Tikatarisa futi kuwelding toona unoti yes wana vari kudzidza asi ma-protective clothing vazhinji hawana handiti zvinowaisa panjodzi yekukuwara handiti. Zvakare kune vamwe vanenge vachida kunyora asi vachizokundikana nekuda kwekushayiwa mari. Hamawo dzinenge dziri panze pamwe pacho dzinokundikana. Chikonzero chine chiri chekuti musungwa ari mukati ndiye anga ari breadwinner. Saka oshaya manje kuti omanyuvha sei kuti akwanise kuachiva zvakatarisira. Ndichida kunopendera zvangu ndanzwa ndofunga kwandanzwa zvemacertificates ekuwelding chete. Ko mamwe maprograms esaya vane macertificates ekuti zvichida kana akakwanisa kuzobuda anokwanisa kuzonoratidzawo zvichida pavachada unoshandira zvichida kune vamwe vanenge vachidoitwa mabasa asi vanenge kuonawo ma-links kana kuti mabasa wakamboita unongovapo certificate kuti aiwa ndaitomboshanda kwakati kana ndakaiwa ndakadzidza kwakati zvichida chatingati chitupa chekuratidza kuti aiwa zvicho kwazvo ndiElizabeth watotaura nezvake akadzidza kwakati. Pane here besides kuwelding kwandanzwa kwavari kuenda kukadoma vocational training center kune here vamwe ava vemamwe maprograms aya vamuri kupa zvakare macertificates aya? So far hatina asi zviri mupipeline.
Okay. Zviri mupipeline. So tinofunga by the end of this year tofanira kunga taachieva something. Okay. Ndo zvatiri kungotarisirawo. Aiwa, tinotenda chef. Ndisekana mune mashoko ekurudziro amungade kupawo kucommunity zvida nekuda kwemamwe ma-emails apedyo kubuda zvida nhasi kwatobuda vamwe mangwana kunobuda vamwe iswera mangwana kunobuda vamwe vanhu vese vavo tingade kuti ruzivo rwamungade kuvapa mashoko ekurudziro mushure mekubuda kuri kuita vana kuti vakwanise kunoita se kunovagamuchira. Chokwadi. Regai nditange ndichitaura kunoti ndoda kupa quote ya Archbishop Desmond Tutu. Pana panotaura kuti there comes a point when we need not to stop when we need to stop just pulling people out of the river. We need to go upstream and find out why are they falling in. Chekutanga ndechekunoti community ngatinzwisise kunoti vanhu vanopara mhosva nekuda kwei. And pane ma-factors akawanda. Margins socialization ari kuita role yawo here kubatsira vana pakuyaruka kwavo. Churches totarisa family itself, education school, media, zvese izvo zviripo pabehavior modification yemunhu. Saka ma-agents ese iwayo akakwanisa kuva nerole yawo yaanoplaya pakukura kwevanhu tinokwanisa reduce crime rate muwanhu imomo niki. Asi all the same ndoda kuti nditende zvangu management yedu vachihovhu CG nemuono wavo zvikuruse kumaprisons. Totarisa futi waMakuwire, Commissioner Makuwire, officer commanding wedu. Tozotarisa pano pakadoma Superintendent Katsambe, Madam Katsambe, the entire Kadoma farm. Support yavari kutipa pane maprojects atiri kuita panapa. Zvinoratidza kuti we are there to buttress and dovetail the national philosophy. Aiwa, tinotenda chef muve nezuva rakanaka. Totenda zvakare muchigamuchira zvakanaka pamusha wenyu weKadoma Farm Prison. Welcome. Sarai zvakanaka. Tichazodzoka zvakare zvichida zviri mupipeline zvinenge zvaita se zvazadzikiswa. Aiwa, tinotenda chose. Thank you so much. Komori ya Zimbabwe tena kumbera mumwe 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 Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe mukana.